pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kuenda mberi tichitaura nhaurwa yemafuko evadzimu kuti akabva kupi. Takataura muchirongwa chapfuura tikati mafuko evadzimu akabva nekumadehwe. Ndiyo nhaurwa yatiri kuda kuendera mberi nayo tichitarisa kuti ndedzipi mhuka dzaitorwa madehwe nevadzimu, uye mhuka idzi dzakanga dzakamira sei, nokuti midzimu yatinayo yakasiyana siyana. Saka tiri kuda kuendera mberi nechirongwa chedu tichitarisa madehwe emhuka dzakasiyana siyana nezvaaimiririra mukati mematare. Dehwe rakanga rakanyanya kupararira, rainyanya kushandiswa panyaya dzemudzimu, raive dehwe rembizi. Padehwe rembizi iri rine mavara machena nematema ndipo panobva fuko redu ratinoti ReHungwe. Tichada kuzvitarisa kuti tinenge tichirevei kana tichiti fuko ReHungwe. Tati dehwe rembizi, midzimu yakawanda yaifukidzwa dehwe rembizi. Nemhaka yei midzimu yakanga yasarudza dehwe rembizi? Haisi nyaya yekuti mbizi nedehwe rakanaka rinoyevedza kuona, asi zviripo zviri pambizi zvakanga zvichienderana nechivanhu chedu. Mbizi imhuka inoti kana ichifura pakaita chikara ndiyo inotanga kunzwa kuti paita chikara. Saka mhuka dzakawanda dzinoda kufura dziri pedyo nembizi, nokuti kana mbizi ichinge yaona kana kunzwa kuti paita chikara, ine kasaundi kainotoita kuudza dzimwe mhuka dzese kuti pano paita muvengi. Saka mhuka dzese dzinobva dzatoziva kuti pano paita muvengi kana pano paita chimwe chikara chiri kuda kana kutiuraya nemhaka yembizi. Naizvozvo midzimu yaitorerawo izvozvo kuti midzimu inogara iripo pakuudza vanhu, pakuudza pwere, pakuudza vazukuru kuti pane dambudziko riri kuda kuuya. Chenjerai, dambudziko riri kuda kuuya. Saka mbizi kana kuti dehwe rembizi paraitorwa sefuko nemidzimu richipetwa richigadziriswa, zvainge zvichitoreva izvo kuti vanenge vachitora mweya iwoyo wembizi wekuchenjera nokukasira kuona matambudziko nezvikara kuti uve pedyo nemidzimu. Ndizvo zvaita kuti midzimu igare, tingati pachirungu, iri high alert, yakatarisira mwere, yakatarisira vazukuru, yakatarisira pwere kuti pasaita zvimwe zvikara zvingasvika pedyo nevazukuru. Ndizvo zvaidirwa dehwe rembizi. Ndochokutanga. Chimwezve chinhu chaidirwa dehwe rembizi ndechekuti dehwe rembizi kubatana kwakaita mavara matema nemachena zvaimirira kana kuti zvakanga zvine chirevo pachivanhu. Regai nditsanangure nditange ndichiti pachivanhu chedu kana munhu akafa anonzi anenge ave nemimvuri miviri, anenge asisina mumvuri mumwe chete. Mweya wake unonzi unenge wabuda mumutumbi. Kana mweya uchinge wabuda mumutumbi, zvinonzi hakuna kure kwaunoenda kana munhu achinge achangofa. Unenge uri pamutumbi iwoyo, unenge uripo. Tikamisa murinda, chatinenge taisa murinda mutumbi, mweya wake unosara panze, unenge une mumvuri zvekare. Saka munhu kana arere mumba zviya, zvinonzi anenge ane mumvuri miviri, wemutumbi newemweya. Isu tinonzi tinoona mumvuri wemutumbi, asi hationi mumvuri wemweya. Ndiko kutaura kunoita vakuru. Saka vakuru vanoti
kana tikarega varoyi vachitambira pedyo kana kuti vachirara nechitunha, vanokwanisa kuba kana kushandisa mumvuri wemweya kugadzira mabvuri. Ndosaka varoyi vasingatenderwi kurara nechitunha, nekuti zvinonzi vanokwanisa kuba mumwe mumvuri uyu vonogadzirisa mabvuri, kuti bvuri zvinobva pakuti mumvuri. Saka mumvuri unobiwa uchizogadzira mabvuri zvinonzi mumvuri wemweya. Saka mbizi yainotaura kubatanidzwa kwemimvuri miviri iyi. Kana munhu achinge afa, chatainoisa muguva mutumbi uchaora, mweya ucharamba uripo, une mumwe mumvuri watisingaoni asi uripo, unomborarama mweya uyu uri pamusoro peguva, wozoenda zvawo musango. Zvinonzi izvo panozorohwa guva, panozodzorwa mufi, mweya uyu wakuuya, unouya zvekare nemumwe mumvuri uya watisingaoni, wosarudza homwe inenge ine mumvuri uya watinoona. Saka pazvinobatanidzwa apa, zvinonzi kana munhu afa nemumvuri miviri, mutema nemuchena, muchena ndo mumvuri wemweya, mutema ndo mumvuri wemutumbi, zvino mweya wava nehomwe ine mumvuri mumwe chete watinenge tichiona. Mimvuri yakubatanidzwa pamumvuri mutema nemuchena kuti uve chinhu chimwe, ndipo panonofukidzwa mudzimu nedehwe rembizi rinomirira, rine zvichena nezvitema zvakabatanidzwa, rinomirira kubatanidzwa kwemimvuri miviri, muchena nemutema. Mutema mumvuri uya wakange wamboparara ukaiswa muguva, zvino mweya wave neimwe homwe ine mumvuri unokwanisa kushandiswa nemudzimu uyu. Ndipo pane nhaurwa yedu yakakura yefuko rehungwe, kubatanidzwa kwomucheka muchena nomutema zvakangofanana nekubatanidzwa kwakaita mavara machena nematema, atinoti the white and the black stripes, anenge ari pambizi. Ndiyo nyaya iripo panhaurwa yatiri kutaura yedehwe rembizi, raimirira kubatanidzwa kwemimvuri miviri iyi, mumvuri muchena nemumvuri mutema unenge uchiva mumvuri wehomwe. Dehwe rembizi, kana mbizi ichinge yavhiyiwa, haungaoni kuti dehwe iri rave rehoni rekati rehadzi, nekuti dehwe rehono nerehadzi zvakangofanana. Saka tichinge tiri mumidzimu, kati muvadzimu vemumisha, pauya hombarume, pauya hombakadzi, midzimu yaingofukidzwa dehwe rembizi zvisinganyasi kuonekwa kuti iri rakabva pahono here kana rakabva pahadzi, nokuti matehwe embizi ese ehono kana kuti hadzi akangofanana. Tichinoshandisa mbizi kudaro, dehwe rembizi rainofambidzana nezvuma zvakadai, zvine black newhite, zvitema nezvichena, ndo zvakanga zviripo zvekare padehwe rembizi. Saka dehwe rembizi nechuma chacho zvakanga zvisinganonetsi zvekare kunowana. Zvuma black and white, zvichena nezvitema, zvakanga zvisinganetsi kuwana, asi zvitema zvega vanhu verudzi rwechishona vakanga vasingazvidi, vaizongozvida kana zvabatana nezvichena. Zvakunotaura fuko riya, dehwe riya
rembizi. Zvekare chimwe chaita kuti mbizi idiwe, dehwe racho rakanga rakakura uye zvekare risinganetsi kuwana. Rangarirai kuti tinoshandisa inzwi rekuti fuko kubva pakufuga, vamwe vachiti kufuka. Mudzimu waiti kana uchinge wabuda waida kufukidzwa. Saka dehwe rembizi rakanga riri dehwe rakanga rakakura zvekare raikwanisa kufukidza, uye mbizi dzaiwanikwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Padehwe rembizi ndipo panozobva fuko ratinaro ratinoti fuko ReHungwe, rine zvichena nezvitema. Zvakatorerwa ipapo padehwe rembizi. Vanhu voti ngatingotai mucheka une zvichena nezvitema. Saka tava nefuko ReHungwe. Tine fuko ReHungwe rine ruvara ruchena. Ruvara ruchena rwaive irwo ruvara rwaiswa kumusoro kana munhu achifuka fuko ReHungwe. Fuko ReHungwe ndo mafugirwo araitwa makare. Kuchena ndiko kwaenda kumusoro, kutema kuenda kuzasi. Ndo mashandisirwo araitwa. Asi mazuva ano tinongorishandisa zvakasiyana siyana. Chero tikada kuti kumwe kwenda kuchena uko, kumwe kwenda kutema uko, zvakangonaka zvachose. Asi rainzi fuko ReHungwe pamusoro pekuti raifanirwa kunge rakamira semamiriro arakaita. Hungwe ino kumusoro kuchena. Yobva nenzwi rekumatenga ichinotaurira kuvanhu. Tanga tichitaura pamusoro pefuko ReHungwe nekwarakabva. Tati fuko ReHungwe rakabva padehwe rembizi rinova rine mavara matema nemachena. Ndokuzotoredzerwa izvozvo rakuenda kufuko ReHungwe. Hatisati tataura kuti sei vatema kati verudzi rwechishona vakazosiya matehwe vakuenda kumafuko. Nezvipi zvakanetsa kuti vasiye matehwe vachizoenda kumafuko? Tichazozvitarisa patinenge tiri kutarisa muzvirongwa zvinotevera. Tichange tichibata nyaya iyoyo. Asi munyaya yanhasi tanguti tikurukure kuti fuko ReHungwe ratava naro nhasi rakatoredzerwa kubva padehwe rembizi. Ndatenda ine sekuru Makona.